Zviri guys for the people. So nhasi kuzviona tandana unotora matanda aya but asi tandana unotora matanda aya guys, matanda aya ari kunhuhwa kuti chimendi imwe ri strong saka fluwa meno saka ndo zvekutanga ndamaisa pamusoro apapa anga andazowana ari matatu because pakati mota inogona kuremera because apa ndasungigwa apa pane munhu wangu kushopu kwachoni ndo zvataita ma6 meters bvatamacheka ari ma4 meters then mapisi edu aya then tiri ipapo guys for the people papa yezuro takabuda chiti maisimba nda zvekutengesa murivo vanoita zvekutengesa uswa handiti so pane mushe mari yenhati maisimba ndoda kupai $15 ndoda kupai chii $15 yemitsvairo sahanzi mitsvairo yedu yatengwa munhu watodero nhasi kuzvo amuzviona ehe saka mitsvairo yacho nemuchaipani yatengwa kamutsvairo indo idiyo seyo ndikasatawanzira nemutsvairo aiwa mutsvairo yakawandisa saka inenge iri mungana hanzi ivo vanoti hanzi tinosita $4 ndingasarwa nekusenga mutsvairo asi ndingatodiko mushe mari yenapa maisimba $15 ndiri kuvabvunza kuti mitsvairo yawatenga vanofana kupa because vanofana kuireleasa mitsvairo iyoyo vakasara nayo vanotozofungwa kuti zvakachipa muupenyu hambozviona iyi $15 yacho iyi saka mozotisungiriwo mitsvairo ye$15 handiti motiisirapo mitsvairo ye$15 ndofamba ndichipa vanhu kubva ndoita wanzira nekupa vanhu kurevinu imwe ndopa sisishero imwe ndinopa mabhiridhi anoida vabvunze kuti munoida mutsvairo maida here mutsvairo baba saka mumwe ndiani mutsvairo wenyu imari yauya bva mhiri kwemakungwa asa nekutendai nekuti manjengera mutsvairo murambe makadarira pechitengwa mutsvairo yangu bereka mwana bereka mwana enemia bereka mwana bereka mwana enemia bereka mwana bereka mwana enemia bereka mwana enemia bereka mwana. Right, imi maisimba makati imimi mutsvairo ikatengwa muchatenga keke saka now what's the next plan? Keke ndotenga ndava nayo vanotora ipapo tenga keke indotora mari yapapa handisi chikeke retora kori kanzi 15 yacho kanzi 15 munoita sei keke roita chi keke kana rikadhara kuti atenga drink oraiti now ndakubatsira kutsvaga makastoma mawana kastoma yatenga mutsvairo ne$15 makuti keke rangu rikaita $15 imi hamugoni mundisacrifice kuti munditengere keke re$15 asi mondipa dhiringi re50 cents ndizvo here dhiringi ndere mari izvo dhiringi rechikwa pamusoro gesi $50 ndiyo moda kundipa utamba wangu maisimba keke renyu handidi zvangu mamaita basa ndika unless muchida kundipa chipo hachirambwi asi handisi kukuti imari yenyu iyi nditengere jingi nditengere coca-cola uye nditengere keke handizvo handitika right uye handisi kuti mari iyi ngaipuwe baba simba vagoinda unotenga zvavanotenga baba simba ndogozorwa mapinda mumba motanga kuti ndipe heyo kutendai nekutengawo mutsvairo womutendi womudzimai wangu mukati memba ndaiona mari $15 ndiri kupa kutenda kwakakura ina handina chinangwa nemari yavo mutendi wangu mudzimai wangu anoshandisa mari yake paanodira iyo imbudzi iyo guys paitita dhirama pambudzi iyoyi yamuri kuona yakadai
ndauya nasabhuku mbudzi nyangwe ndikazwa munhu anayo handigoni kuti nditaure nemunhu iyeye direct une mbudzi. Sabhuku ndo vachaita zvose, ini ndongozoenda ndiri sure kwani kwasabhuku. Ndo zvataita nasabhuku, tabva tawirirana munhu yaya akauya nembudzi yake, asi ivo vaiti ziguru matauriro avaita pekutanga. Ndochiona chiri chikotora chitokotoko chiri kutodzidzira kuti me amozviona kasabhuku. Ndakaudzana sabhuku apa makaita ajendi wakakonwa kutsvaka mbudzi apa. Ndochingototora hedu kuti zviri mbudzi yevanhu ingosvika nekuti hauzozivira mangwana. Uye vanenge vakati wotengai muriwo wembudzi anga akufungwa kuti pamwe mbudzi yacho ni watovhunira mbudu. Otherwise mbudzi iyoyi tatomboita almost an hour tichiburana nemunhu wacho nekuti chinja mbudzi uye akati hakuna imwe mbudzi yandinayo. Either moitora henyu kana kuti yoenda kumasungiro. Ini ndikati evo ini zvokuzoramba ndakabata mbudzi yevanhu mbudu hazvigoni. Chega inde nembudzi yevanhu asi chitoko katokwadi. Sabhuku. Tobule maimika. Ini mbudzi. Mbobatawo zvinhu ari kunwa zila ichi yambata. Uyu ndakavaudza iri tora iri ndavati zvanimi tora iri zveizvi zvandakabatira ndavati anoshandamo vari kurarama sei vanhu ivavo mazvinhu ari kunhuwa zinoita Zvira kure chimire kumvuriwo. Antaenda kutogadzikwa pasi chapo chapo pariri. asi ari straight zvawo akasiyana nemamwe atinombowana kumbara ari nanewo wazanga achimaburisa murori nanga achitosvika asi vachitoti muchini wacho ese akachekwa nhenoti sei naye kana mbudzi chaya yatovhutirawo amenoma vanomanyika airi kunhuwa Kutenda kwakakura nemapuranga andaona asvika mukati momusha. Aiwa ndinokutendai zvangu murambe makadaro muchindiitirawo chakanaka pakati pemusha wangu nebasa guru randiri kutungamirirwa ndichivapa kuvakudza nokuvatenda sisishero zvirambe zvakadaro. Mashemarenzi murambe muchiita basa rakanaka, mundirangarire zvakasimba ndigone kuyambuka sokuyambuka kwandakatoita. Ndiri kufara, ndiri kutenda maita zvenyu. Taita basa nemapuranga murambe makadaro garire kuri mota. Zvikazire mashemarenzi for the people. Madhiringi ngaanga achimwiwa pabasa apa hamuzviona nazva zvakanaka. Mabhidha chobva tati 1 2 3 4 zvasabhukwa ngafambawo nechimwe then chimukomana chiri serishi 1 2 3 sabhuku ndiye masuper by the way anongwa masuper ari kunyana So guys, for the people, madhiringi edu kesi yedu tasvika nayo tuzvitenda. Mapuranga tasvika nawo anga achikwana kuti tikwanise kutakura pano. Saka naya ne3 tine mamwe asara kuti tinge achisvika panapa. I think about 3. Tati 3 andika? 3 4 5 6 7 8 9. Kwasara I think about 6 kuti tinge timapedza mapuranga edu panapa. Amozviona. Mari yavo ndavapa maisimba. Tinotenda nemadhiringi amauya nawo amatipa nembudzi. Nekutendai nemadhiringi amatipa wakufarira kuti mwana wangu wana mboya wakufarira kuti mwana wangu wana mboya kuenda nayo chikora. Basimba. Aiwa mashamarenzi, tinokutendai nebasa guru ramunotiitira. Tamaona madhiringi, mbudzi nezvakasiyana siyana zvinoti mapuranga atapa kutenda zvemusha wangu uri kunakidza, uri kufara, ndiri kufara zvakasimba. Ndichipa kutenda sabhuku
vanhu tiri navo pano vabva kutanga kusvikira pazuva rino ranhasi uno ratiri kudai kutaura izvi. Aiwa, ndinovatenda zvisingamboiti nebasa guru ravanoita vachitimiririrawo kuti izvi ndise zvinake tiri pamwe chete. Ndatenda zvangu. So ndizvozvo saka tongotenda.